Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare zvinhu hazvina kumira mushe iko zvinezvi tingangoti chatsvuka chikakwata chaita red situation yakachinja iko zvinezvi zvinhu zvacho zviri kunyadzisa zvisingaiti. So chekutanga kana uchinge watosangana neni watondiona kudai uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZanu PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboikane. Nyaya yandava nayo nhasi ndiyakamira yakadai so. President Emmerson Mnangagwa mangwana havasi kukwanisa kunoatenda inauguration yaDaniel Chapo kuMozambique. Mareasons aripo akawandisa munoaziva kuti nyaya dzeikoko dzakagara dziri kungonetsa kubva pakangonzi Daniel Chapo wacho vapedza kuvhota. President Mnangagwa SASADA chairman vakabuda vakati congratulations Frelimo our sister party whatever zvaingotaurwa zvezve vachibudisa mazitsamba avo aingotenderera. So zvinhu izvo zvakakonzeresa pamuromo kuti why muchitimi munongomhanyira ngokorokotedza munhu musati maona zviripo, ende vakazotanga kufambiswa mashoko kunzi vanoda kungota basa rekungopindira nyaya dzepolitics dzemunyika dzevamwe vanhu. Makaona zvakaitika kuBotswana, vakazononyadziswa ikoko pavakanoona that guy Masisi akarakashwa naDuma Boko. This time around kuti vachitsika kuenda kuMozambique kunonetsa because vanhu kuMozambique vanodziya musoro. Mozambique haisi kids game. Uko hakuudzwa vanhu kuti tinokurakashai, tinokusvasvangai, tinokuita sei, because vanhu vacho veikoko vakarakashwa vanorakasha bheki. Ndozvo vanotoita. I think zvaiitika maizviona kuti mupurisa akangoita mistake kuti nzada kupfura munhu vanobva vamumhanyira vanodzoserwa zvaaita munhu. Ndo situation yanga iri koko. Vanhu vanga vari kujamuka. Ende Mondlane wacho akapinda arimo munyika ari kuona situation dziripo amene kuti zvinopera mushere painauguration pacho kuti pari kurongwa chii, because iyewo anga aritorongwa kuti Mondlane wacho ari kutodawo zvigadzwa futi munongoziva kuti irival ine power. Saka situation iripo hamadzadiwa ndiri kukuudzai kuti zvinhu izvi hazvina kumira mushe ende hazvipere mushe. Situation iri paMozambique ndo zvinhu zviri kuitika zvandangondiwe nazvo ndichikuzivisai. So ndisati ndabuda ndakusiyai muchiteerera something mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Kana muchinge mune something to say kana mune zvenyu zvekutaura, namba dzinenge dziri pascreen ndo basa radzo. Sarai makateerera this audio mozondiudzawo mafungiro enyu ipapo. Nhanda kuna Opa Muchinguri. Mari yakanaka but inoparadza. Why ndichidaroka? Inda yekuti remangwana ndo rinozonesa. Hakuna mari inonakidza kudya munhu wakazvivharira uchitya kudya mari yako. Apa ndiri kutaura zvechokwadi. Hakuna mari yakanaka inodarika kudya mari yako iwewe uri free. Asi zvamari yekuti kana kwaunoidyira wakukushaya. Ndini Mr. D. Apa ndinotaura kuna uyu hanzvadzi dzangu Opa. Ndini Mr. D. Ndinotaura kuna iwewe tete Opa wacho iwe. Chenjera zvauri kuita izvi hazvisenziba. Ende unolike kuti uruzwa masoko angu. Asi handisi chipoko, ndiri munhu sewe. Maitiro auri kuita aya naMnangagwa aya yekuda kudonhedza iwewe chiwenga, handone zvifaya. Otherwise ndio munhu angada kutobatana nachiwenga iwe. Asi nyaya yekuita kwenyuko zvimwe handizopedzisi ndosiya zvakadaro. Asi zvamuri kuita izvi hazvina sense. Inogona kubufura zviri over than 100%. But Mr. D ari kukuudzai kuti zvamuri kuita hazvina sense, hazvina road. Ndiri kutaura pano pa yaCoolant TV. But iteerera zvandiri kutaura kunyanya iwe Opa iwe zvibvunze mubvunzo. Mari haibatsiri. Yes, inobatsira panguva idzodzo. Kana iri mari chaiyo ine mutemo ine nzira yayo inobatsira. Kana iri mari ine humbavha mukati neropa mukati haibatsira hanzvadzi yangu. Ndiri kutaurira Opa.
Ndutaura opa, you opa, tete opa. I'm telling you today. Ndini Mr. D. Hakuna kwa makaenda imimi mese mimi kusvika. Never. But today I'm telling it. I'm saying it out. Chenjera mwana mai. Yo opa yo. Be very careful. Mapapirano ziya. Asaka dambuka unotonorwa. Ndakutera chishona. Chakamboda tendai mutasa. Achitenga imwe nyaya. Inyaya itongwa. Mapapiro akadambuka uchatonorwa. Wandisizi hanzvadzi yangu. Ngataura. Handinene zvemukati menyu, but I'm giving you a warning. Namunangagwa wenyu. Iwe nevamwe wakangwara itosiyana nemunangagwa. Remangwana ka rogona kufugamira. Vafana variko vada kutonga nyika iyi. Muri kuvavhiringidza. Ndo generation yekutonga nyika. Vakaenda kuhonda vaiva vanganiko, vaiva AGP kwemimi, ndiri kuzei mhani mimi. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 12, 5, maybe, it's 5, 25. Kwenda kuhondo. Ini ndakadhiwa pachikoro inini, paOld Mutare Mission paya. Ndichida form 1. Ndisandatomboziva sekondari chinofamba sei. Asi mweya wambuya nehanda wakanga wapo kuti asingadi neanoda. Mubanzisa Mr. D. Iwe nduda iwe opa. Kunya iwe hanzvadzi dzangu opa iwe. Be very careful. Be very careful. Zvanatsanangura kazvika. Ndizvo zvinotokwanirana newe. Azvakuda uchenjere unobva kumabvazuva. So, sister, opa Muchinguru, be very careful. Mudhare aripo. Ndati mudhare aripo ushu. Chiwenga. Usanyangedzwa neMwari, nemari kana Mwari. Chiwenga aripo. Ziva kuti kuna mudhara. Chiwenga ndiye arizosumudza nyika ino yeZimbabwe ino. Oisira kune vanhu. Amen. Iyoyo generation. Vanachamisa. Kana tazvachamisa wacho totsvaka vamwe. Pane zvino ndichamisa tovanzirei. Chokwadi chakanaka mhani pano panyika. Pane zvino ndichamisa kana iye Mnangagwa anotoziva kuti mufana akaipawo. Mugabe chayakati izvo ndovhotera chamisa. Asati afa. Kundiri kunyepa. Zvito zviripo. Mugabe asati afa akati abvise bantu saka mudhara saka mimi apa zvakabvikazi ainongovhotera kaiye mufana wacho chamisa. Ega nemuromo wake. Nhasi chazonetsa chii? Nenyaya yekuba mari chete. Kuti muzvifidhe matumbu enyu. Nyika yese ichitambura. Chokwadi vana mvivha kutenga nemandege. Kuramba nemukadzi wako mukadzi wako. Kwaunotora rimwe hure futi. Rakanyepa kuti hanzi chimiro changu. Ndanakamira chiva. Iwe haana funguro kanzi iwe wakabvisa nhumbu iwe. Indombovanzere Mr. D. Ndoti hazviripo. But let's stick to our point. Nyika yedu ndeyedu. Zimbabwe ndeyedu.
and Zimbabwe is ours and we are their conquerors. Zvose zvauri kuzviona naprakati zvese zvekutamba netaimuka kweya ndopanotika benzi unoriona iwe unoenda kunoita meeting kupurazi asi une ofisi yenyika oda haina sanambozvioneni kupurazi kwako asi une ofisi yenyika kwete yako. Purazi nderako but ofisi ndeyenyika. Utiza ofisi yenyika wakunoita zvakozvi uko ndokurakidza kuti iri ndo benzi rekupedzisira. I'm telling you. Inonzi Mr. D. Thank you guys.